Damira pamberi pedera mambo mtasa. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Zvisa chana zvave chokwadi. Eh, vanoba mama kapira kugarai basi. Ndipo panotaura chokwadi. Ndikaimashabatwa nemhosva. Ndikanye panjabatwa nemhosva. Mwari ari mbatsiro wangu. Mwari ndiye mbatsiro wangu. Tikisanyamo kumutsana kuti. Makwidza izvo. Damira pamsoroi mambo mtasa. Ndimakorokota sangore nekidzi. Damira pamberi pedera mambo mtasa. Ino chineso na Richard chi Chifarimani. Oh, pamsoroi dare la mambo mtasa. Inini dino chineso na Richard Chifarimani. Wakatora munda wangu ngechisimba. Wakandouya kwa usika kwa uto diga, kwa uto isaeo, kwa uto isachiza. Munda iwoyo inaka ya baba wangu. Baba wangu waka urima. Before Hondo ikaitika iripo akachengeta makomore dharipo. Tazo bamo Hondo 1980 baba wangu anga ari munhu anga akura. Waka bapa mbapa aigara chenda kumunda ngoti paisika shoko nematiro. Akaenda kubva ndaenda kogara ndirima. Saka takazoti baba mwakura kwakusati kwane vanhu akawanda ba. Chidzoka ipaombe muchirime minda ndinorima ini ndochorima semunhu ndirikwanisa kufamba. Ndikatenderana baba wangu izvozvo. Saka ndakarima munda yo zvakanaka. Ndika gara, zvakanaka. Tazoti gare garenge apo, ndakazoona munda wangu, pakabva parimwa. Parimwa, pakauya sabhuku mwabvurudza, wakafa sabhuku iye. Aibva ati ibhuku rangu. Pabva tadaidzwa ndishe. Ndishe nyamaende. Aibva ati ndii ndakaita kwazoraiti. Munda wake wakanga watora munda wemunhu une pekumwisa here. Zvemabhuku ungozviziva here iwe. Vanhu tiri munomu takagara baba wake aindorima munda iwoyo. Saka iwewe, manyowa, chisiya zviro zvawanga wasima. Vakanga wapedza kungondorima wapasarapo. Wazobvisa zviro zvavo wobva watora munda wako. Ndakaita saizvozvo ndikatenderana nazvo. Wapedza takagara zvakanaka ndikarima zvemunda wangu pasina dambudziko. Kuzo 2018, uyu wakabva auya Richard kwakutotanga kutochera chiza. Chamwari wautanga munda wangu zvadidini. Pane sabhuku akanga atwa munda ngewe munhu akaramba chindochera. Akati makaita nharo rii panapa nekokuchaya. Ini ndakaona kuti ini ndamunhu mukuru uye sangano redu haritenderi kuita zvikurwa. Hanzi kana mwaona pachirwiwa siyai zvakadaro ndakabva ndagara. Ndamira pamberi pedera mambo mtasa. Ndamira pamberi pedera mambo mtasa. Zvese zvatava zvechokwadi. Zvese zvatava pala pandi zvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Mwari ari mbatsiro wangu. Mwari ari mbatsiro wangu. Tikisanya mukomutsana mbura. Zvekuti wawanisa mafiriko uri kunyepa. Munda handina munda wakawanda akatora pa. Pamunda munda ari kutaura pamba pedu patinogara isusu. Ndopandakaberekwa ndani 49 years. Tinogara ipapo. Saka zvari kutaura izvi handiziva kuti zviri kufamba sei. Baba wangu uripo ndipo patoga ndipo ndakabereka. Saka zvari kutaura kuti kwazi 19. 49 years ndigara ipapo. Eh. Baba wako ari. Ari kwakura ake ari kupa. Madima wena. Anda ana mukoma aindi airi mai papa na mutembere. Futi yo une 49 years. Eh. Ndipo ndakabereka wa ndipo. 49 years futi tigara ipapo. Eh. Ndakangokurira po ndichingogara ipapo. Mari wepapo. Eh. Madzimba idzodzo. Apa papa zipa zaba ndine ndoropa side. Ah. Kutora zvinhu zviri zvakasiya. Tutora nenye minda nemusha. Handizvo. Iwo paurugara ndipapi? Urugara mumunda here kuti? Handizvo gara mumunda ba mumunda. Urugara usugara mumunda ka? Nyaya yedu isu zviri pamunda. Eh. Saka uri kumixa zvinhu zvemunda nemusha sei? No, munda. Ishu yake kuti wakatora munda wake. Munda. Handina kutora. Hana kuti wakatora mushaba. Handina kutora munda wake ba. Wakatora munda. Yeah. Handina kutora munda wake. Munda. Sachi chakaitwa. Munda uyu. Ini sekuzwa kwandoita vanhu vakapa vanhu vakapa vana mhai vangu munda vanhu vacho varipo panapa. Varipo panapa? Eh. Vauya panapa? Vakauya panapa eh. Vakati kuda ngawa ndiye vakauya. Eh. Vadaidzi. Vadaidzi vauya.
I'm sorry. Inini sekuziwa kunikuita wana mai waendeswa kukipi kwa mparusa. Waibva wazondoti isusu hatichadzokeri kwa nyama endeba. Taona nzvimbo kunyama jura. Saka wana mai wakabva waenda kunyama jura yangu wachaizvo kuti nemadeta chancha zini. Mai wako manai uyu. Waizi mai chapisoni. Na baba wacho waizi nunurai kuzika. Saka mai aenda kunyama jura wachibva mumakipi. Tiri kunyama jura ngekuti wakomana we kwa kudzika wana kupuwa minda ndi mai tiri popa. Takazo tita enda kunyama jura. Tikati mai inezo mwaya kuna nyama jura kuno kuma banana tichazo ahirepi. Mai wangu wakapindura kati mwanangu azvine siba mkaenda kurupinda. Ndakasiira wana sekuru kudzika minda iyo ndairima. Ngekuti sapi zedu zaindo garapa kudzika. Ndiye ndakasiira mai nini machapisoni na sekuru nunurai minda. Ando kudzika? Ndio wakana kudzika. I know what I'm saying. Then, Pawaka Piwa, Muribi, Mundo, my Munda, my way, Kuzunde. I was like, I'm going to go to the house. Munda wawa. I turned on the people. 2018, Dipondas, Tangira, Tambira, Munda, Babong. Is all that Sakabamondo, Tibata, Siatapa, Babonga, Kangato, Ipo, Pamunda, Ipap, Apangapa, Nathan Diake, Panona, Wakato, Irima, Munda, Ah, Zunde.
Zunde. Munda wewe zunde orta ndio wewe rima kana mai wao. Inini ndini ndairima munda. Ngoti honde yakaitika baba wangu atolipo. Acho rima munda iyoyo. Ah, saka ndi baba wenyu airima iko na inini. Inini ndaiurima. Ndakazopiwa 2018. Kupapa na baba wangu. 2018 mai manja. Ah. 2008 Asi wanyola tamba. Kamzure mafuga. Wali wao. Ndio wanopeza matamziko yao. Ndicho. Matamziko yao. Ngozi kana muri kana ali ma land disputes ka. Mukauya kuno ku ma land disputes sababu kupasina. Hapana. Andizi, hapana cha mune muchita. Ngozi muno anopa land, muno amunogara naye ndi sabu. Saka mukauya pana ba mune muchi muri kuite muri kusiya sabu kwacho. Ngozi inini zvitsamba ndidzidi zvitsamba. Ndichida munhu tatora nemuromo wake. Ngozi ndine zvinhu zvadau mvunza. And you know what I say, money, money, too. It's your word against your word. We are in the Pariba. Sakadis, my banana, I remember my soda, my dumbe, my dumbe, my soda, my banana, and I miss my rima at the same time. Why I come from Papa Satisfy, my banana, because we are my dish. My mamma, we are going to get water. Papa Satisfy, my banana, because we are my dish. Those are dogs here. But I'm not going to tell you. You send it to a race or Maguria Magata. Mese maa chembele. Kunditi chembele ndiyo ilu ndinyepela. Juno ndile mela. Ati chokwa ndi chokutu pakatipe nyumuli tu chembele. Mi pali chembele wa hindi unyepe. Pani pangwe pekutika. Pani pangwe pekutika. Kana tiku taoraka. Wanuanotu wanu wakuru wa wanyepi. Andizo. Asa hapa wanu wakuru wa unyepe. No chokwadi because kuti ndiri nyaya ikai nditi munoipedza ipapa azviiti ini ndikado ndikubvunzei imi kuti muzove kwandiri nini ishenya maende wakaiona here nyaya ishenya maende makaende here kuna ishenya maende takambotanga kuenda kukoti ngoti wakanga kuti mabanana inini iyo ke kukoti is criminal handine ine zviri criminal ndite zandizi inini ndoda zviri customary Zviri criminal handine inazvo. Zvekutemerana mabanana nekezve mapurisa. Zvekuchaira nemabhemba ngezve mapurisa. Hazvine ineni ba. Inini changu ndinotarisa zveminda. Zvemagariro yenyu mimi zvamunoita ndozvandotarisa. That's why ndikubvunza sabhuku. Ndikubvunzani ishe. Kuti vanhu awa because musati masvika kwandiri. Munofanira kunga matanga masvika paishe. Because ishe ndiye atori pa ground. Ini handisi pa ground. Ndija mvunzo zvandomvunza iyo nditaurirawo kuti no apaka mira pakadai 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 pakadai. Wose pangubacho murundo jamba. Ishe. Asi ndiye anofanira kunga chikupedzera ichi. Nyedzi. Kuti hamusi kutrusta madzishe enyu here? Hamusi kuirana nemadzishe enyu here? Handisi kuziva. Kuti sei muruva mamhanya kuti gati chape. Kuzi nyenyu haizoda mambo be. Iruda sabhuku na ishe. Nyeyo vaipera. Kana ishe aitadza manje. Yoshe uya kunokusha. Because right now chandu kuda pa background information. Asi anofanira kunipa background information hapana aripo. Because zvamuti aromese imi mairi mama banana. Imi mairi mama gwere. Same muchi. Same munda. Munda iyoyo ari kutaura security. Kukoka kusina mabanana apa kwakati kuvhizirwa chorongozisena zvekuti ndikabva panapa ndikonyasawo kuti taitoguma takadai paine zunde rakanga riripo ndakavabvunza kuti ko zunde richipero kazi azunde rakatemwa ratowa nemabanana pamhiri apa ari kutaura taitori maraisi paitoteiwa tsenzi ndimai wangu ini saka munda uya ari kutaura wacho ivo iyoyo wekuzunde munda wamai wangu munda wamai wangu kana hanzvadzi yangu inozviziva Ndakati nemunda kuzunde. Plus asi akaganurana na sekuru yerisha. Nyaya iyi ndakutaura kuti iri kunetsa chinhu wacho. Iri kunetsa kuti it's your word against his word. Asi handina ba pekuti ndingati uyu ndiye ari correct, uyu ndiye ari wrong. Saka zvandakuita nyaya iyi
Ishe wenyu ndi nyamaenda ndini. Right. Nyaya yenyu ndakuidzosera una ishe nyamaenda. Dzokai kuna nyamaenda. Nyamaenda na sabhuku waende pa ground. Wanotarise zvamutaura. Kana wakoniwa. Moya kuno. Andizo, dzokai kuna nyamaenda. Yawanyorirawo. Ngawadzoke kuna nyamaenda. Kana nyamaenda aitadza ndinto izouya asi ndoti nyamaenda aende pa ground na sabhuku. Wabva wanopedza chii? Nyaya. Ari pana pa nyamaenda. Ngomuona. Ari pano. Ishe nyamaenda. Uyai. Right. Ii nyaya iyi ndaidzosa kwa muri. Inai mugadzirise nyaya before Christmas. Ndaidzo mama. Ndai pa ground na sabhuku yenyu muhamba pagadzisa nyaya ipapera. Basika. Yeah, unless kana maitadza. Kana kuti kana rumwini wamurwira pakati pa war 2 vamagari mandi pa hindi ite. Good match. Kana baba kuri kugira vanhu. Ah. Ndakatendeni.